Nyika yeSouth Africa inozikanwa nevanhu vese kuti aiwa vakomana veSADC vomwe vakapinda munyika yeSouth Africa aiwa this year panodzi maelections vakagutsikana kuti aiwa munyika yeSouth Africa makaitwa macredible elections. Tiri kuona vakomana vari kuya vaChina vachivhaira vachiti aiwa watch our president achinoattenda the UN summit. Zvatiri kuona kuti kunyange nevakomana vana Osalosiziva vakateka part in those elections vakagutsikana vanyatsa kuona kuti aiwa South Africa zvazvino. Sandapinda mashoko atiri kuona kuti aiwa vakomana vanotaura pamusoro pe-this UN summit aiwa yakasina biwa vandisina kupatina nemutungamiri wenyika yeZimbabwe anoti kuwasubscribe olaika kuti on the bell icon. Tipinda panapa muSouth Africa government page panapa vanyora vachiti watch our president Cyril Ramaphosa will lead the South African delegation to the 79th session of the United Nations General debate in the high-level week UNGA 79 in New York from the 21st to the 24th September 2024. Vanoposta this video ramuri kuona aiwa the delegation iri kuenda ku-UN aiwa to the summit ichibva munyika yeSouth Africa. Yatiri kuona kuti aiwa vanhu venyika yeZimbabwe vanenge vachizviona izvine godo vachiona dzikunyika aiwa dziri just a border away vachiona kuti aiwa vari kuita zvinhu zvine musoro kandi vanenge vachitongwa zvinhu zvine musoro vachiita madevelopments vachiona vatungamiri vavo vachinoenda kumbonorodziwa nekunonoshapenewa kune maunions akaita seUnited Nations. Amuri kuona kuti aiwa they're grabbing this opportunity kuti vakwanise kutonga vanhu vavo kana kurula kana kutungamira vanhu vavo zvinhu zviri just zvinhu zviri democratic nezvinhu zviri fair vachinyatso kuallow kuti munhu wese ateke part. Votudza mafunguro enyu munoti kudii aiwa savagari munyika yeZimbabwe muchiona this opportunity munyika yeZimbabwe aiwa maleaders ayo achitadza kunoatenda. Pinda comment section medu mutudze mafunguro enyu musaona subscribe like and turn on the